Misho kwete Moana. Zita rake ratomuziva naro nderekuti Misho. Inini ndakarorwa Misho aine 4 years. Misho anga kutogara kudhara nababa vake. Pa 4 years dzandakagara naMishi andambobvira ndaona mai vake vaitongoshata zvokuya vachidongorera ende pavaive futi kuzoona mwana vaiti vane vai maboyfriend vaiva vasvikodongorera mwana vobva vaenda. Ini ndindakachengeta Mishi kubva ane 4 years. Ivo kana vari mai vaMishi sevakatadza kutsvagira mwana wonzvimbo grade 0 avatomboziva kuti mwana grade 0 akadzidza pazororo center. Kana vari mai vaMishi sevakatadza ungatadza kuya kana kugraduation yemwana wako mwana graduation ECD nyange uchinzi wakarambana nemurume hautadze kuya kuzova representative pagraduation yemwana wako. Zvakaitwa nenini namai nini mwana nzvimbo grade 1 kana vari mai vakatadza setsvagira mwana wonzvimbo grade 1 mwana akadzidza grade 1 kusvika grade 7 mwana akaenda kusekondari avatomboziva kuti mwana akabuda nemainisi mangani. Ini ndinoziva kuti mwana akabuda nemainisi mangani. Ndikaenda ndikanotsvagira mwana nzvimbo form 1 mwana akadzidza form 1 form 2 paifudhai 1 mwana akabva paifudhai 1 akomplaina kuti mama ndisogara zvakanaka kuengineering achibva abva vandotanga kudzidza kuwadzana akadzidza form 3 neform 4. Mishi form 3 neform 4 anabuda nemaresults akanaka akabuda ne2 subjects vanati Mishi zvino anodzokere kuchikoro vanamudzosera vanamupinza mutown. Mishi akatanga kuti musikanzopanda kamupinza mutown adzidza pa face to face. Nhasi amai vanotaura kuti mwana ndewavo pese apa wakanga vari kupi pana Mishi 2 years dzavazorarama naMishi ndisava kudedzera ndowamai vemwana. Tatenda wacho warutaura nezvavo nhasi wada kubhadhara taira mari yekuheritage tatenda akagumira form 3 sei kana vanga variko vari saamai vakatadza sei kuti tatenda pedza chikoro form 4. Tatenda wacho nhasi autaura zvaarutaura zvaita aiti akatadza kugara kwaifudi aizogara mumba kwangu inini. Hazvirove kuti kutaurisa ndokugona chikoro common sense inokudza munhu chakanaka nechakaipa. Ini handunganirwe nevanhu kana kufadzwa nemashamwari kana kufurirwa nemashamwari ndega ndakazvimirira mai Mishi kana makachengeta mwana Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ava vari apa ndo vanhu vakakura naMishi mapicture aya mapicture Mishi ndiye akapfeka zverudzi. Mishi ndiye akapfeka zveredhi. Ushu ndiye ane t-shirt yeyellow. Ushu ndiye mudiki ari pazasi paoveso. Ndo vanhu vakakura naMishi. Apa ndinini apa naMishi wacho. Mumwe musi ndakasvika mai vanoda kuda kutaura zvavanoda pamusoro pevanhu. Ini handina mwoyo kunge vainawo. Ini handifambi. Ndakasvika musi vachirwara mai ava ndikavabata nemaoko angu nasisi vangu inini tikavageza tikavasumudza tikavapinza motikari vasingazive kana zvavari. Asi nhasi vanotaura kuipa kwangu nokuti Mishi azofa nezvinhu. Dai Mishi akafa ari mumaoko mabataira Lloyd asina chainacho nhasi mariro aMishi aita here zvaitai. Nhasi vari kushamisa nokuti vane tumari twavari kukokorodza vachipiwa kwana Genius nekuna Chipeni. Ini handidi kana sendera Mishi mariro aMishi echimuslim akoste mari nokuti haana kana bhokisi anoenda ari mujira. Haisi nyaya yeflambo nokuti munhu kana uchiziva kuti mwana wako afa rufu runorwadza mwana achitsva mwana ari mabhonzo woda kucelebrate. What do you want to celebrate for? Uda kucelebrate chipa mwana wako akafa rufu runorwadza instead of kuti mwana avigwe pachimuslim anamatirwe akumbirwe munamate kuti mwana afambe zvakanaka. Chichi kuwafadza pakucelebrate rufu rwemwana. Ndokumbobvunza hanzi zvoni there's been a development yekuti you came back yesterday na7 without what about. Is that true? Vanonyepa. Takataurirana panapa nezuro sezvo ivo vari kuda zvecelebration yemwana wavo. Tichibva taurirana kuti alright mwana anotorwa kuDavs anotorwa parenyatwa oenda unorara kuDavs mangwana makusai na8 moya muchitora mwana oenda kwafield monocelebrate zvamurida zvati kucelebrate na10 o'clock mwana otorwa oenda kubelvedere kumasjid yechimuslim yekubelvedere mwana onogezeswa ori pamujira rake mwana oenda unovigwa kuWarren News. Ndo zvatakawirirana munhu aenda kuti anovataurira kuti ndo zvataronga vakatanga kutuka vanhu vakangobuda motikari dzavakanga vari vane shamwari dzavo hamene zvakanga putiso zvakanga vanhu vakatanga kutuka vanhu. Tete vacho vakanga varipo urongwa takaitira tese natete vacho tikatowirirana kuti bhodhi inotorwa na8 yoenda kwaifilds vonocelebrate zvavaroda zvacho kuita kucelebrate mwana 10 o'clock bhodhi yobva kwaifield yoenda kubelvedere mwana unogezeswa unovigwa na12 o'clock Warren News pachimuslim. But ivo ndo vari kungovhiringidza makambona kupa mai vanofambira mariro emwana wavo vari kuchema kavo ngavagareka pakona vacheme mwana vari kuita zvemwana voite votungamidza nori kuita zvemwana. Asi makambona mai vanopinda kufambira zvese bokisire mwana wavo zvese kuda kuita zvese vari kufambira chema. Ina handabasa nemari yaMishi
handina kana chandonyengera pana Misha ndikuda kuti Misha avigwe muchitendero mwana wangu azorore muchitendero aitiro munamato semwana akafa chitambo. Okay mama, I believe adzikwaya mapepa and interdict from court. So imi muri kuti chinazve sema nekuti hapana chaitwa except court yazopa rolling. Zvavari kuda zvacho kana vati tiende koti tiende koti. Kana vari kuda tiende koti tiende koti. Bosi satisu tamanga rakaiswa. Ende satina kuramba kaiswa. Asi kuti vakangobuda vakatanga kutuka vanhu. Ndosaka vanhu vakabva varamwana isobva kupinda motikari uchibva vaenda. Ende pamusoro pazvo chionai anditi vakauya kuno kwanditi tiri kutaurirana hatina kuzva kuti vakaunganidza vanhu kuseri kumochari vakaviga vanhu vane zvimudhudhuru vane zvimotikari kuseri kumochari isusu kuno kuti tiite conversation yemwana yekuti tivige mwana. Saka vaidei chavari kuda rufu chavari kuda maiva kucelebrate rufu rwemwana chete vada kucelebrate rufu rwemwana. Deko what do you need deko for? Mwana akafa achitambura unoda deko yeipa mwana akafa achitsva hama dzangu mwana akafa achitsva woti unoda deko what for? Ngavasataura kwavasina kuswera havana kuchengeta mwana vakazochengeta mwana 2 years dzaMoana dzakanga anetsana namai nababa vake ndopa atsurwa mwana wachatotaura zvakawanda pamusoro pavo. Mama vanondinetsa mama vanondishungurudza vanonyepera kurwara kuti ndivape mari ndivatupe nemari kuSouth Africa kuti vanotemba loto nekumwadoro. Inini handidi kana ndogara mama ndikaenda futi mama vanoputa fodya ini handipute fodya ndidozarirwa ndikapinda mumba mavanenge vachiputa fodya ndotanga kuzarirwa. Mwana wavo wacho ndiyaitaura izvozvo ngavataura tika life kavaenjoya chete pana Misha vakadzoka kuSouth Africa notokona kuti Misha akuita tumari pangasingati tumari ari kuna Lloyd vakadi kudzoka ngavasataura kwavasina kuswera havana kuchengeta mwana Naita basa mama. Mapati kana ngoe makati Kwete pakuvigo izvezvi tinaona chipanyaradzo kana vakuita nyaradzo kunanga vakaita tinaona parikuona kuti drama ikuitika isusu tati ma all white party kana ma all white fuck yes no respect ndara tinozvimba tazvimba bundu kana chitore uombeka tutaura zvimari ndezvimwe asine issue kuti Moana ndiyo ngapinde Moana vanomuviga isinoviga Misha zvokuti atizomimi mwana wachipurire mawa they ate rest in peace within the given time frame. Ngani chinimba kavigwa ekujoga pamari kuti kwanise kuramba tichita mari day in day out time yadayo tazoenda court tazodayo. The bottom line is the dead should be respected. Kwa vitu bana unatorwa dance wanatorwa dance kwa finance yo wanatorwa dance madance niko mchiroa maida ba so the time we can go roa from afar respect pana dambo to exclusive let rest in peace cha mwana anombofa in peace sha urugona mpano yakafa chipi anombofa asha ugona ngachito rest in peace at least rest saka let's move in peace akazofa in pieces yes all right that pamwe pieces mwana akafa cha maboy mwana cheo kana nemeo put yourself in his shoes. How do you feel guys? Vesa na baba vese vane vana na baba vese vane vana takutarira kwanu vese vane vana baba vataira takudzai baba vataira mwana wa Moana takudzai baba kuzorori kalotsa kakufunga chatofonera kuweza mfani koere chifo mwana ndiriwani tikatotaiwa ngatende bosibona kuti pakutaura ka tenda kuti mudharo wedu tapiwe respect bosi munogona kuti aiwa ti respect pamwe amu respect wani kupa mwana mari andidi but isusu techida kuti mudharo wedu apiwe respect yake totani mari waizia chete atina zvimwe zvakawanda chinimbi wedu shadara ndi chinimbi wedu waizia chete black shot so top shotters there kuno kune vaikama futa adakudawo zvakwamwari chaizvo bona uyu uchamuna akawanda because I'm make sure selector achikata pari kudane pasi ndakawamisha but isati kumira kutaura ndima yozodibvunza pana unozokata pari reka varamba sibotambuze mwana wangu
Ngati munazorore. Mwana ngazorore nguye kuigwa yakwana. Wamunguiga mwana. Saka chii chiri kutadzisa kuti azorore? Kutadzisa kuti azorore ndikuti vanhu varuda mari. Vanhu varuda mari vasuchema. Vamwe varuda mari vakutodema mari. Ngati ndima vabereki vamishi mungambotipawo muchidimbu kuti zviri kuitika izvi zviri kuenda nekupi zviri kubva nekupi zvatisina ndikana mari ukaauda mari kuita zvazvitongonesa panezvitakakuti vanhu vanhasi vazvichinjawo vakuda zvemari vari kuda mari kubva kunani? kumadonation vakadonita vada kuita pati kune hama dzachimimbi vada kuita pati nerufungisa tenderera nekofini muarea vangoigwa azorore zvese izvi vanozosara vachiitawo mashambini papaya munhu ngaawigwe munhu ngaatanga awigwe shuzi akachengeta mwana wayo akatomboya naye kumalawi tichitomuona aine mwana ari kucresh vaya naye kumalawi tichimuona saka nhasi mwana afa manje vakuita kutonzerana nguye kuti vavige mwana saka vakuda kutanga vanhu vangu varambana kudhara saka havabatanidzwi nemufi vanhu vangu varambana kudhara havabatanidzwi nemufi saka ngavangowiga mwana voparira vari kuwana mukana wokudya mari nemune chitunha chemwana vavapiwawo mari dzacho vati uyu mwana ngaazorore zvinombopera takaona mumasekos patairarama zvichinesa taiona mudhara namishi izvi zvakaoma zvichitange zvichimbonaka zvichimbodaro ava mai vatazoona izvinezvi handizotime yese vanga vari kupi pavanozobudikira nhasi vakutaura kuti uyu asi mwana uyu ndakakunyebera zvinorwadza ngavasadaro marasta akagumbuka takatotsamwa tichifara nazvo imi marasta mari chechake inini ndiri shamwari yake ndiri muina wake futi uye takashenza naye futi nanhasi ndinoshanda naye mishi ndatombomusiyirwa inini andishanda pandaaona ipapo achiri kuenda kucresh mishi yavana kuradza ndewedu tina lodza ari kwadzana lodza babataira mukoma wedu futi lodza babataira waiziya lodza hapo otherwise dai pamwe atoriwo pana pamwe azitasvika waiziya babataira isu zatina pasiri zvakawandodai munhu adzorora mugari zvapera mari aina basi bhozi ngatinyanyire kuti mwari saka mapati kana angavanzi mafaki unozosara muchiita mari yajinimbi tikuidya panapa naijiniasi wachatono vanotadza kuviga mwana jiniasi usadaro naiwadzoka mwana wamari asati azorora kuchenerwa kwake pasi ndokuenda kwake ndiri kuti zvoni ndiri kuti orchestration iri punctuation enough love handiti real love handiti deep love tozoti mari yakupedzera ngatibate from the intestine tozoti mari iri right but ngatisanganisa pamberi tikuti ma-08 party kana hanzi ma-08 faki mozosara muchiita mwana utoviga mwana wedu chitendero cheduchawa zasangana papi chimodwayo ndakamukambakuseni social media yakazara chikonanzi Moana afa
Moana kuzofonerwa namukoma wangu Fish ndiye akanifonera zvikanziwo munhu ari kunzi Moana ndimishi ndikati Joana zvikanzi aiwa mishi Joana ngakunzi Moana anozorova baba Bhito baba mishi pane mufana ari kunzi arova baba mukoma nekuti ataura chokwadi chinorwadza mudhara kwatiri isusu titete batinoigona chibandi chacho chavari kuda hatipo pakuexercise kunyanya zvipere buwe baba uyu arunzi angatokorwa mudhara ndiani zvinenge ndowatida kuti tizomboonakutanga mudharaunda kumusana pachorwa nyaya chero kwamuri mukoma wangu ndikauya kwamuri handisvike ndikupushai mukoma wangu waiziya chero ini ndisina mari ndikauya kwamudhara mudhara manje this time tapo asi vakada tazoti pieces aita nditi in ashes andidonziya mwari yacho maityira zvaita sati kuti ngaachizorora maiziya asina kutodyawo mari panguva yake pamwe paiti zvaitodya madhora pakitena dzigodi zvakawandaofisi kuwadzana aizopfura chimaraunda achinonona murume wake roja ngati ane mwana naye anonzi babatai aitobopfura uleusira atori nepombe moja waiziya saka isu hatinoda kuti anyanyonetseka kunetswa stereka nditi shambeni ndiyawo arestenji in peace because in peace yakaramba because akatsva minziwo yamwari andimukuzviona mvura varitotirwadzisa kuti misha haana kufa in peace atina mari vanoramba vachengeta finarao vakutange hama dzajinimbi dzine mari muchengeta finarao plus mari yajinimbi kwatiri isusu hati kunyeperei izuda kusara nemwana izuda arenza rikana nebhondi rinepa baba vemwana ndivanosara nemwana zvaita nokurumidza awane kudzikinurwa mukona kuti chii boys taira ndi mwana muzukuru wedu mwana wedu wekwadzana futi but inyaya yekuzoti chigauro futi uona tabva tadonoshota chigauro katatanozwaika futi kuona tanokandwa chii waiziya tabva tamira siders but ingori nyaya yetugauro